Actually. Makadiva. Hello guys, Magadi you my viewers. You want to like, you want to subscribe. Guys, no one comment. We love you so much, guys, because mimi personally Ajipo. But because mimi ndimo varungu wedu. So guys, I know that most of people they are complaining because the return of Gringo iri kupi. I know regaiti Garetaina go clarify. Andiso zvimwe mugwara. Regaiti ngotaura pa jekerere. No, the return of Gringo haina kupera. Iriko season 3. But tikumbozvigadzirisa kuti zvive in order zvisangoita chibvutike chaicho kuti munozoona pambaitopedza kana 3 weeks kana 4 weeks tisina kuposta inyaya yekuti finance zvinoita mafirimu zvasiyana nemaskits. Yes. Firimu rine vanhu vakawanda, rine malocations, rine chikafu, kune filming yacho ine vanhu vanozviita, kune editing, kune vanoti pre-production nepost production. Zvinhu zvese izvo zvinoda mari yakati kuti tizviite. Saka takaona kuti pamashure apapa tainonoka kukupai nekuti taiti tichitsvaga mari tofesha. Saka takafunga kuti tikagonawo kutsvaga mari tochishuta season yacho yese, season 3 ka1 zvinobuda. Haisati yapera, ichiriko. Haina kupera, as you can see kuti story haina kupera, iri kuenderera mberi. Togona kusvika kuseason 10, you never know. So I want you guys to bear with us and understand kuti as much as we want to give you season 2, sometimes tine financial constraints anotimanikidza kuti tisakupei chirongwa chamunofarira. Ndinoziva kuti kukomplena kwamuri kuita inhau yekuti muri kunakirwa nemutakunanzva watiri kukupai. Saka tinongoti kune avo vanogonawo kubatsira, hatisi kubhega such, but kana wafilawo kuti uda kubatsira kuti zvikurumidze, you are welcome both in cash and kind. Vanhu vamwe pamavenues tineti takasekwa notipawo chikafu, vanonzi vechisa nyama yakati tinoprovidha chikafu kuseti, anotoprovidhawo transport, accommodation, zvekufilma, maactors acho futi anoda mari, anoda kudya. Saka there's quite a lot that is involved. Ndifunga munoona mafirimu anogadzirwa nzwa kuti firimu ramutambiso waZiniga rakadya 5 million and rakatora 2 years kushuta. Ndo zvinenge zvichiitika, imari inenge ichingobuda because zvinhu zviri involved zvakawanda. Kune vanhu vakawanda vari behind the scenes vanenge vachishanda. Saka guys, it's not like we are insensitive. We really appreciate because munoti supporta kubva kudhara, but toda kuti munzwisisewo kuti tinenge tichida kukupai. We thank you and much better. Thank you so much and thank you for guys. Keep on supporting us and remember to go subscribe. Remember to subscribe. The return of Gringo manje zvikafamba zvakanaka chingobuda because zvinhu zviri involved zvakawanda. Kune vanhu vakawanda vari behind the scenes vanenge vachishanda. Saka guys, it's not like we are insensitive. We really appreciate because munoti supporta kubva kudhara, but toda kuti munzwisisewo kuti tinenge tichida kukupai. We thank you and much better. Thank you so much and thank you for guys. Keep on supporting us and remember to go subscribe. Remember to subscribe. The return of Gringo manje zvikafamba zvakanaka. Rukuya rakakwana risina zvaya zvekuti ramboya buda next week aribude. So for the meantime tine inonzi Gringo Pakombo. So you can enjoy Gringo paprice. Gringo paprice. You can enjoy Gringo paprice tichigadzirisawo izvozvi. We love you. God bless you. Keep on supporting, subscribing, liking, subscribing. Hanzi J Gringo pa Facebook, pa Gaskits pa YouTube, Mbudzi Yadura TV pa Facebook, Mbudzi